mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura izvo zvakaitika apo pandainge ndichimboshandira vamwe vainge vari vakuru vekuchechi kwedu. Please musazotaurawo kuchechi kwandinonamata. Saka ndakazoita zvekurongerwa murume uyo wandakazochata naye kusvika pari zvino tigere tose. Asi mwana wangu wekutanga mukomanashi ndakamupiwa nemurume waamai ivavo avo vandainge ndichishandira. Saka zvakaitika ndakati pandakatanga kuvashandira ndainge ndiri musikana chaiye ainge akakwana. Saka vainge vasingabhelievhi apo pandainge ndichivaudza. Saka ndakazotanga kupfimbwa nemurume wavo. Ndakaenda kwavari ndikanovaudza kuti ndo zvandainge ndichiudzwa nemurume wavo. Vakabva vachizoti kana achindida ndainge ndichirambirei. Ndikati kwete, hazviiti. Saka nekufamba kwenguva ndakazongotanga kuva interested zvakawanda zvainge zvava kuitika, uye zvekare ainge andivimbisa kuti ainge achazotengera vabereki vangu stand. Saka nekuda kwekuti ndakakurawo ndiri munhu ainge achitambudzika, paakataura nyaya yekutengera vabereki vangu stand ndakafara kwazvo. Ndokubva ndachizoudza friend yangu akanditi ndipe kuno hake murume kana usingazvikwanisi. Ndikabva ndachizobvuma nekutobatira pamoveri same time. Saka vakabva vachizotsvaka umwe mukomana muchechi uyo akazova murume wangu. Ndokubva tatoita zvekutodanana. Ndikabva ndatanga kutomuitira maactions kwava kutoti ndine nhombo yako, ndinotya kukuudzai everything in detail just in case to keep myself safe. Saka mwana wangu ndinoda kureurura kuti ane mabirth certificate maviri. Ane birth certificate rake chairo iro rinogara kumba kwavo nababa vake nastep mom amaikuru vake ndivo vanaro birth certificate rake. Kana kuri kuzonzi anenge akurawo kana ava kuda kutora chitupa, ndo pachatinetsei. Handizivi kuti zvinoita here kuti munhu ange achitora zvitupa zviviri. Handizivi kana paine vanenge vachishandawo kuzvitupa kuti kana uchida zvitupa zviviri unozvifambisa sei, nekuti ipapo ndinoona sekunge ndipo pachanetsa. Ndinogara ndichitemeseka musoro ndichifunga nezvazvo kuti kana yava nguva, kana nguva yacho yakwana, ndichazvifambisa sei. Hameno zvimwe kuda ndichakwanisa kuitawo laki ndosangana nevanhu vanogadzira zvitupa zvenhema, kuitira kuti baba vake vaanofungidzira kuti ndibaba vake anozovaratidza chitupa ichocho. Then chitupa icho chaanenge aenda kunotora chechokwadi ndichatsvaka nzira dzekuti ndinge ndichimutorera, then chobva chachizogara nababa vake. Chefeke ndicho chaachange achizoshandisa kusvika ava nematurity yekuti kana ndikamuudza chandinenge ndamuudza anokwanisa kuteerera ini saamai vake. Dzimwe nguva tinotomboenda kumba kwababa vacho, iye haatombozvizivi kuti ndinenge ndichida kutoti ange achiita bonding nababa vake. Tinongoita sekunge tiri kungoendawo, sezvo uri mutemo wechechi kuti unofanira kupota uchiendawo kudzimba dzevakuru vechechi uchinobatawo mabasa so that unge uchizowana mablessings. But kana nichienda ikoko I go there to bond. And pane zvatinotonoita inini nababa vacho. Vakatombondinyengerera makore adarika awo vachiti vari kuda umwe wenumber 2. Ndikati nebhizi yandakambopinda paya handione sekunge zvinoita. Apa vari kunditi kana uchida paticharitaya toda kubuda munyika, togara taita kuti iwewo unge uchienda tozonosangana kunyika ikoko uko kwavari kuda kuenda kunoita retirement. But ndinoti
Kana ndikatarisa murume wangu ndinonzwa ndichimunzwira tsitsi, haana chaanoziva, ari kurarama zvake ari murima ndiJesu pache zvake, haatombozvizivi kuti ndo zvandakamuita izvi. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Ini maonero angu ndinoona sekunge maDNA munhu anofanira kutongoita maDNA ari muchipatara. Munozvionawo sei nai mhuri yeZimbabwe kuti DNA yotongonzi everyone ari muchipatara, because yaishi pakaipa. Apa mwana ari kunzi ane mabirth certificate 2, apa anonzi anofanira kuti anga achiita zvitupa 2. Saka ivo varida kuziva kuti zvinoita here kuti munhu anga achiita zvitupa 2. Hanzi 1 chinenge chichigara nababa vacho vechokwadi, 1 chichazopiwa stepfather vacho vasina chavari kuziva. Pakaipa. Let us try to talk about this in the comment section. Ndio inonzi scandal chaiyo. Pane mwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, uye zvekare nezuro pane mwe testimony yandakaposta yevamwe mukoma avo vainge vachiti vakaita 5 years vari mukati mekutambudzika. Saka confession iyoyo hamena kuti chii chakaitika, vhidhiyo racho kungokata audio. Ndakazotoona ndatoposta kuti ratokata audio, but ndakatocheka before ndisati ndaposta nyaya yacho pano paYouTube. Saka ndakazobatanidza nerimwe vhidhiyo iro randakazoposta mushure mekunge ndaposta vhidhiyo iroro rakanzi My Testimony 5 Years of Poverty. Saka munokwanisa kuzoteerera pane imwe episode yakanzi zvakatangira pandakashandira I think munhu akaromba. Saka you can go and listen. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigwa chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndiri makore 55 years kuberekwa. Ndiri kurarama ndiri munomu muZimbabwe. Ndichati ndine imbawo yangu yandakatenga muno muruwa. In fact ndine dzimba dzakati wandei, because business rangu ndiroro ndakatenga dzimba as an investment. Saka ndinorarama nema rentals. Zita rangu muchanditi Muchineripi, uye zvekare ndine makore 55 sezvandakuudzai. Ndine dzimwe nguva dzekuti kurara handikwanisi kurara, hope dzacho hadzibati nekuda kwezvinenge zvichiitika pamba kuno kurohwa. Handizivi kuti hwava urwere here hwemunhu anenge akura, nekuti ndinoti kana ndikarara pandinomuka ndinenge ndichidikitira, uye zvekare ndinenge ndichinzwa kupera simba, ende ndinenge ndichinzwa vanhu vanenge vachitaura panze. Kana kuri kunzi ndinenge ndiri ndega, kana ndikaita mistake yekuti ndazosvika pakubatwa nehope ndiri mubedroom mangu, ndinotoona mawindo akatovhurwa zvekare nemaketeni, ndinozotomutswa nekamhepo ako kanenge kopinda mumba, ndo kanozotondipeputsa. Kunyange ndikanzi ndinenge ndarara ndakavhara mawindo ose, asi izvi zvinoitika wacho anenge avhura mawindo zvekare nemaketeni ndinenge ndisingamuoni. Saka ndinoti kana ndikazodongorera panze ndinobva ndaona kuti panze panenge paine vanhu vanenge vari busy vachidhiginura paloni, ende zvavanenge vachiita ndenichitoziva kuti vanenge vachiitei. Sezvatakaita kwaMutare uko takacherera kofini rainge risina chinhu mumunda meumwe murume uyo ainge ari kuCanada, akazofa zvake. Tichiita zvinhu izvi mazuva acho iwawo ndainge ndichishanda seng'anga. Ndaishanda seng'anga asi ndichishanda zvekare satsikamutanda ndiri pasi peumwe tsikamutanda ainge achindidzidzisa mabasa iwawawa eutsikamutanda. Saka ndakazoti ndainge ndichidawo kuti ndige ndichimboitawo musana. Ndopatakabva tachizoenda tikabva
tachizonochera guva ndokubva tachizoisa coffin. Tainge tiine zvatainge takaisa mucoffin imomo kuitira kuti zvinge zvichizonobata muridzi wemunda uyo ainge ari kuCanada. Saka kunyange zvinhu izvi zvakaitika kudhara, asi ndinongoona vanhu vanenge vachichera guva pamba pangu. Apa mudzimai wangu anongogara achifamba nekuda kwekuti kuchechi takapiwawo zvigaro kuchechi nekuda kwemari. Ipapo pandakazotendeuka, ndakatendeuka hangu mukoma, asi kungotendeukawo zvekuti asi handina wandakakwanisa kuudza nyaya iyi zvose zvandakaita, uye mudzimai wangu haatozvizivi kuti ndo zvakaitwa nemurume wake izvi, kuti tinge tichizosvika pakuzobata pfuma yose iyo yatiinayo. Ndakaona kuti hazvitauriki, saka ndinongofira hangu mumwoyo nezvose zvinotyisa izvo zvandinenge ndichiona. Saka tatendeuka nekuda kwekuti tiri vanhu vane mari, takabva tachizokasika tikabva tachizopiwa zvigaro zvemuchechi. Saka mudzimai wangu anongogara ari parodhi nguva dzose achingofamba. Ukuwo vana, nekuda kwekuti tine mamwe mabhizineses awo asingatodi kuti unge uchiita nguva yakareba usati wambosvika paground. Saka tinenge tichifanira kuti tinge tichiona kuti vashandi vari kubata basa sei. Sezvo iniwo ndati kurei uye zvekare ndiine zvinenge zvichindinetsa mupfungwa dzangu, ndinozogomisidzira ndatuma vana, asi kutotuma kwandinenge ndichiita vana mwoyo unenge usingatodi, nekuda kwekuti ndinotya kusara ndiri ndega pamba, because ndinoona zvinhu zvinotyisa. Mwoyo wangu unongogara wakaremerwa nguva dzose nekuda kwemasikireti awo andiinawo. Saka mainge muri mugore ra1993 ndainge ndabva mukusangana nemudzimai wangu, uye zvekare ndainge ndichishanda basa rainge risina mari, but ndainge ndichikwanisa kuti ndinge ndichiriritirawo mhuri yangu. Saka ndainge ndiri munhu uya ainge asingakwanisi kuti ange achimirira nguva, nekuti unotanga uchafamba nevamwe vanatsika mutanda, then wobva uchizotanga kufamba uri woga. Paunenge wofamba uri woga ndipo apo paunozokwanisa kuita mari, asi kana uchiri pasi peumwe munhu, uri pasi peimwe n'anga, kunyange uri n'anga, unenge usingakwanisi kuti unge uchiwana mari yakawanda. Saka ndainge ndichida kuti ndinge ndichikasika ndabatawo mari. Iniwo ndakakurirawo kuchimani-mani, but kuchimani-mani uko kwandakazonokurira ndainge ndingoriwo mufudzi wemombe, but kumusha kuri kumarondera. Saka pamba apo pandainge ndava kushanda ndichiita zvekufudza mombe, vanhu vepo vainge vari masvikiro uye zvekare vachiita zvokun'anga. Uye zvekare kumhuriwo kwandinobva, baba vangu vakazofa zvavo, vainge vari n'anga zvekare. Saka nekuda kwekuti zvainge zviri mandiri, uye zvekare vanhu vose vainge vakandikomberedza ndizvo zvavainge vachiita, ndakazongotanga kurarama ndiri mazviri. Ndakabva ndachizotanga kushanda ndichishandidzana neimwe n'anga yekuChipinge iyo yainge ichiitawo zvehutsika mutanda. Saka taifamba mumavillages akasiyana-siyana. Taitiwo kana tikapinda mumavillages kana kuri kunziwo tikakwanisa kubatsira vanhu kusimbisa misha, zvekare nekubata varoi. Nguva zhinji taipiwawo zvipfuwo, ende ndainge ndiri munhu ainge aine chipo. Ndaigona kuwana kuri kunzi unenge uine zvipfuwo zvinenge zvakarasika, ndaikwanisa kukuwanira zvipfuwo zvako, ndaikukugadzirira mushonga wekuti unge uchikwanisa kuzowana zvipfuwo zvako. Ndichitaura nemi kudai ndiri kutonzwa munzeve dzangu kuti d, handizivi kuti sound iyi iri kuti d iri munzeve dzangu here kana kuti iri mumadziro. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungonzwa kuti panze panenge paine munhu anenge achindidana, achidaidza achiti uripi nhai, muchine ripi, chibudazve tinge tichienda timbonoona kuti kupurazi kwedu kwakamira sei.
saka zvose izvi zvinoitika nguva zhinji kana ndiri ndoga. Saka mabasa andainge ndichigona ndewawo ekuti ndaiti ndikakupa mishonga kana uine zvipfuwo zvako zvinenge zvakabiwa kana kurasika zvaidzoka zvoga kwauri, kana kuri kunzi zvinenge zvisina kuurawa, uye zvekare nevanenge vaine matambudziko ekurwara nemudumbu, kensa, zvekare nekuzobvisa mweya wejambwa nemunyama. Saka takabva tachizotanga kugara mutauni maMutare nekuti ndimo mainge muine mari, asi mari painge pasina. Ndainge nditoriwo murombo zvangu ndichitozvitamburira. Ndaitiwo kana murungu wangu wandaishandira iye yetsika mutanda kana akawanawo mari ondipawo mari. Panguva yacho iyoyo patainge tava kugara maMutare tichitira kuti tinge tichiwana macustomers ane mari, nekuti kumavillages tainge tabvongodza mavillages ose. Saka mutauni mainge makanakira kuti munenge muine vanhu vanenge vaine mari, vanenge vaine zvimabhizinesis zvavo. Saka avo havazokupi zvipfuwo, vanenge vachikupa hard cash, nekuti taiti kana tikapiwa zvipfuwo zvacho izvozvo taizotanga zvekare kupinda bhizi kutsvaka transport kuzotanga kuzvitengesa zvekare zvipfuwo zvacho izvozvo. Apo mudzimai wangu ainge aine pamuviri pemwana wedu wekutanga. Ndakati ndakagara pasi ndikabva ndati kana ndikasangwara apa ndinofa ndichingoshandira murungu wangu, ende izvi zvekuti ndinobhadharwa kana nehuku ndinosvikepi, ndinokwanisa kuzobhadhara renti here nehuku dzandainge ndichipota ndichipiwa nemurungu wangu, because ainge ava nekaprojekti kake kekupfuwa huku dzechibhoyi. Saka taikwanisa kuti kana tikaita mabasa atinenge taita ondipa huku 2. Saka ndakaona kuti hakuna kwazvaikwanisa kuzondisvitsa, ndikatanga kuitawo zvimabasa zvangu ndiri ndoga. Saka ndipo apo pandakazosangana noumwe murume ainge aine mabhizinesis ake maMutare. Ainge aine marori ake awo ainge achienda kuMozambique, kuZambia, zvekare nekuMalawi. Saka pandakaenda kunomuona handina kuenda ndiri ndoga, ndakasangana nevamwe madzibaba. Madzibaba ava vainge vari munzira vachida kuenda kunoona murungu wangu. Vakandibvunza kuti ainge ariko here semunhu ainge ari pakuvhima mari. Ndakabva ndachizovabvunza madzibaba evavo kuti vainge vachidei kubva kune murungu wangu, zvimwe kuda taikwanisa kushandidzana. Vakabva vachizondiudza kuti painge paita customer, asi zvayainge ichida customer ivo vainge vasingazvikwanisi vari voga. Takabva tachizogara pasi ndokubva tachizotanga kukurukura. Ndo pandakabva ndachizobvuma tikabva tachizoenda tikanomuona murume iyeye, avo vandichati vaGomba. Saka takaenda tikanoona vaGomba. Tasvika vakabva vachizondiudza kuti ivo namukoma wavo vainge vaine kambani yavo yetimba, vainge vaine plantation yavo makaremo maMutare. Saka vainge vaine brother yavo uyo ainge akaenda kuCanada. Zvino mukoma wavo iye ndiye ainge achioparata business nekuda kwezva ainge akadzidzako kuCanada kuti miti inochengetedzwa sei, uye zvekare munokwanisa kuzoita profit sei kana muchiita zvekurima miti. Akandiudza kuti vainge vaine plantation yavo. Takazotogumisidzira taendako, ndikasvika ndikaona kuti zvainge zvakarongeka. Isu taitodarika napo papurazi ipapo tichitofungidzira kutoti rainge riri purazi remurungu, izvo rainge riri purazi revanhu vatema. Handina kuda kuzvibhilivha kuti pano apa painge pari pemunhu mutema, asi vakandiudza kuti painge pari pavo. Saka vakabva vachizondiudza kuti dambudziko rainge riripo ivo vaGomba nderekuti bhizinesi iri parakatanga havana kunge vakaziva kuti rainge richazokura semakuriro awo arainge raita. Saka pavakanzi nemukoma wavo ngatichiunganidza mari then tobva tanyora pasi kuti unowana mashares mangani, iniwo mashares mangani,
kuburikidza nemari idzo dzatinenge taisa, nekuti painge paine machinery yaifanira kuti inge ichizotengwa nezvimwe zvinoshandiswa mumapurazi. Saka iye anoti akaona sekunge zvainge zviri zvinhu zvemhanga-mhanga kutanga kurima miti, haana kuburitsa mari yakawanda. Mukoma wacho ndiye akazoburitsa mari yakawanda, uyo ainge ari kuCanada. Saka apa ainge ava kurwa godo nekuda kwekuti timba yavo yainge yava kuenda kuSouth Africa, kuBotswana uye zvekare nekuMozambique ndokwayainge yoenda zvekare. Saka akabva achizondiudza kuti vaikwanisa kuzowana mabasa ekuti timba yavo yaikwanisa kuzoenda kuChina yoendeswa through Maputo. Saka akati kwandiri, ndinoda kuti munge muchindibatsira sekuru, nekuti mukoma wangu ndiye anokontrola zvose. Inini kuno ndangova chiname chake, anongondituma kuita mamwe mabasa, haana respect yaanondipa, ende pari zvino ndatova nenguva ndisina mari yakawanda yaari kumbondipa. Akabva achizonditi, sekuru, ndoda kuti munge muchindibatsira, ndikuda kuti munge muchindiurayira mukoma wangu. Ndozvaainge achida kwandiri, haana kumbogara akanditambisira nguva yangu achindinzvenga, akandiudza chokwadi. Saka akabva achizoti kwandiri aikwanisa kundipa $2,000. Andipa $2,000 aikwanisa kuzondikamurira mamwe mashares, kana kuri kunzi ndainge ndichazomubatsirawo pakurana business zvekare nepakuzoramba ndichiriropafadza kuitira kuti tinge tichizowana macustomers. Makore acho iwawo $2,000 yainge iri mari yainge yakawandisa. Akati ainge achida kuti ndige ndichiitira mukoma wacho ainge ari kuCanada miko, akanditi munokwanisa kuzozvigona here izvi? Ndikati ndinozvikwanisa. Ndakatanga kufunga ndikati ndiri ndega ndikazvigona izvi, but ndakati ndaona vision yemudzimai wangu ainge aine pamuviri, mari tainge tichiida, ndaifanira kuti ndige ndichiendesawo mudzimai wangu kumasungiro, asi painge pasina mari. Ndikabva ndati pano ndinoita sei? Zvino ndakabva ndachizotaura neumwewo uyo ainge ari Tsikamutanda zvekare. Ndakataura nevamwe vandichati sekuru Nyandoro vainge vachigara kuHarare. Ndikati, sekuru, kuno kwaita basa. Handina kuvaudza kuti ndainge ndapiwa $2,000. Ndakavaudza kuti munhu wacho ainge achazotipa mari nekufamba kwenguva. Ndakavaudza kuti mari yainge iripo yainge ingori $200 yoga, ndiyo mari yainge iripo. Saka vakabva vachizoti ndichauya, asi munondikwidzawo mari yangu yandinenge ndashandisa munozondidzosera. Ndikati hapana kana problem. Saka pane zvimwe izvo zvandakazotenga zvatakazoshandisa, coffin rakazotengwa navo vaGomba, ndakangoshandisa $50. Saka ndakasara ndiine mari yakawanda, ndikakwanisawo kuendesa mudzimai wangu kumasungiro. Saka ndakati ndakarara, ndipo pandakazorota ndiri mugomo kudaro, ndo pandakaona kuti pamusoro rumwe ruware painge paine coffin rainge riripo. Ndo pandakanzwa izwi richindiudza kuti ndinofanira kuti ndige ndichitora mapiki, ndobva ndatanga kuchera, ndobva ndaviga coffin. Saka ndakati ndazodzikisa coffin riya muGomba, ndo pandakazoona murume wekuCanada ava kutanga kufamba achipema achidya mumabhini. Ndikaziva kuti chainge chiri chirevo chei. Saka mangwana acho makuseni takaenda tikanosangana kumaoffices avaGomba, takamirira sekuru Nyandoro kuti vange vachiuya. Vakazoti vasvika, ndikavaudza kuti ndainge ndatoroteswa nechekare nemidzimu yangu kuti taifanira kuti tinge tichizoita sei. Saka takabva tachizongobata rimwe chete pasina kupikisana. Takazviita izvi huri usiku, takapinda mumotikari yavaGomba, vainge vatotenga coffin racho. Saka takazoti tasvikako uko kwainge kuine plantation, tainge tiine vamwe vakomana avo vatainge tiinavo, vainge vaine huku mbiri dzechibhoyi dzavainge vakatenga dziri dzeblack, uye zvekare ndainge ndakati vaifanira kuti vange vachitenga hwahwa hunodhura hwechirungu. Tasvikako vakomana vavaGomba vakatanga kuchera Gomba. Takachera Gomba nechepakati
plantation yavo. Takati taona kuti gomba rainge radzika, ndipo apo patakabva tachizodzikisa kofini riya mugomba. Takati taridzikisa kofini mugomba, ndo pandakabva ndachizoti kuna vagomba, unofanira kuti unge uchitevedzera mashoko ose awo andichataura. Ndakabva ndachizoti kubva zuva ranhasi, ivo vakati kubva zuva ranhasi mukoma wangu muchange muchizofamba henyu muri munyika yevapenyu, asi mweya wenyu uchange uri kunyika dzimu, nekuti iri ndiro guva renyu randakuchererai mukoma. Chiuyai mupinde zvenyu muguva renyu. Huku idzi dzandakabata mukoma, kutetereka kwadzichange dzichizoita nemasango, dzichitetereka nepurazi rino, ndo kutetereka kuchange kuchizoita mweya wenyu. Hamufi makawana zororo kusvika masangana zvekare nemweya wenyu kunyika dzimu. Ndo pandakabva ndachizotora huku dziya ndikabva ndachizopa gomba, ndikati iwe gomba chifamba, kana wafamba kuda about 100 meters obva warasa huku idzi unongodzirasira mudenga usazocheuka. Akaita saizvozvo, akazotowedzera mari zvekare. Ndikabva ndachizoviga mari iyoyo, handina kuda kuzopa sekuru Nyandoro mari imwe yandainge ndapiwa. Ndakanorora mudzimai wangu zvakafadza vanhu vakawanda. Kubva ipapo upenyu hwakatanga kusununguka. About 1 month mushure mekunge tabva mukuita mhiko idzodzo, gomba ndopa akabva achizondishanyira, akaita zvekundishanyira kumba kwangu kwandainge ndava kugara. Ipapo tainge tatama tabva kumalocation kwatainge tichigara, nekuti ndainge ndava kutobatsirawo pamba, saka ndainge ndichidawo pamba pekuti panenge pari free. Akauya akandiudza kuti zvinhu zvainge zvisisina kumira zvakanaka kuCanada. Rainge rava rombe, rainge rava kungonwa doro. Mudzimai wacho murungu ainge ava kungogara achingokomplaina achiti ari kuda kuti vange vachirambana. Takabva tachizoita zvekare dzimwe mhiko dzekuti vange vachirambana, vange vachiparadzana. Izvo zvakazoitika gore racho iroro. Akazotanga kupenga ndokubva achizoshaika. Mushure mekunge ashayika, sezvandainge ndakavimbiswa navagomba, vakabva vachizondipa mashezi ndainge ndobatsirana navo. Ndokutotanga kwandakaita kuita mari ikoko, ndichizotanga kutenga dzimba muHarare. Ndakati ndaona kuti ndainge ndaita mari, ndakabva ndachizosarudza kuti ndinge ndichiita zvinhu zvangu ndiri ndega. Ndiyowo secret yangu iyo yandiinayo yandiunza pano. Isecret yekuti inondidzimba mumwoyo, nekuda kwekuti upfumi hwacho hwandiinawo, upfumi hwandinoziva kuti hwakabvutirwa umwewo munhu ainge ashanda mumaoko ake. Murume uyu akasvika pakufa achingonzi murwere wepfungwa, asi nekuda kwemhiko idzo dzandakamuitira, mhiko idzodzo ndo dzaita kuti ange achiita sekunge anopenga. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Zvakangoma hazvo veduwe. Zvino kana worarama upenyu hwekuti kugara uri wega unenge uchitya nekuda kwekuti unonzwa vanhu vanenge vachitaura panze, kana wakarara vanhu vanouya vausingaoni, vovhura mahwindo, vovhura maketeni, paunomuka ubva uchizoona vanhu vachichera makuva pamba paloni. Zvino unenge uchiri upenyu nhai? Unenge uchiri upenyu here nhai Vedare? Munozvionawo sei? Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo sekuru ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Kana kuri kunzi wainge umboriwo tsikamutanda, kana uinewo mamwe masecrets awo aunenge uchida kushare nesu, please do not hesitate. You can come to my inbox, number dziripo pa thumbnail, then you can come and share with me your own side of the story. Kana muine mamwe masecrets awo amunenge muchida kuti tinge tichiziva zvimwe zvinhu zvakavanzika zvamainge muchiita sana tsikamutanda, kana kuti maybe fake prophets as well, you can come to my inbox and you can share with me your own side of the story. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.